kusangana kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frango Esere. Muzuva ranhasi tabuda takananga mumusha weMbare umwe matasangana nenyaya inoshamisa inoita kuti munhu ukahadzike kuti ko zvinhu zvacho zvinenge zvichimbofamba sei. Zuva ranhasi tine mukomana watashanyira anonzi Blessed ane 13 years. Uyo ari kutaura kuti inini ndinomuka naambuya vangu tinoenda tese tichinoroya, tinodya nyama dzevanhu. Mukomana uyu pari zvino haachada kuenda kuchikoro, anotaura kuti ndakasiyirwa imba naambuya vangu uyezve ndakanzi kana ndafa ndini ndichatora zvinhu zvese zvavanoshandisa pamabasa ekuroya. Regai nguva ino titaure naambuya vari kumuchengeta amai vamai naiye Blessed wachona tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei uye tichiisa musoro pamwe chete mhuri yeZimbabwe kuti mukomana uyu tingamubatsirawo sei. Blessed, dambudziko ndanzwa kuti iwewe unobuda naambuya muchienda kunoroya. Ndoda kuti ndinzwisise kuti zvakatanga sei, chii chaiitika? Zvakatanga kuma 1 ndichibuda ndakazobvunza kuti nemuchemberi ungonzwa chandaofa pfati pamwe ndinhasi chete rari futi rimwe day ndakafika muchemberi ungonzwa chando seiwo anzi apa ngoroda kusvika dzamarazondibatisa mai. Zvane nguva yakareba sei zvichiitika? Zvati nemakore. Pavakazokuudza kuti zvonizvo tinobuda tichienda kumakuva tichinoroya, vakazvitaura sei kwauri? Vangotosaramba chichitaura tiringobuda chinyarara ndichikupa mari chete. Ayo, ndiri kubvunza kuti iwewe maudziro avakakuita vakakuti chii kuti uzoziva kuti zveshuwa ndiri kubuda nambuya tichienda kunoroya? Nditi Blessed zapata Blessed zangopota uchingoramba uchitaura pane vanhu tiri kubuda chiregera kutaura ndokupa mari. Saka pamunobuda apa chii chinenge chichiitika? Ivo anga chingonditi anga chinondinongedzera chete. Unongedzera chii? Pamakuva pacho tinovhura. Saka paunovhura unovhura sei? Unongosvika ungovhura here kana kuti unozvifambisa sei kuti pazovhurika? Vangondipa chimwe chinhu ndinoona ndichivhura. Chinhu chakaita sei? Ndichiredha muchisiya chakamira sei. Saka unochishandisa sei? Ndochinongedzera rovhurika. Rinobva ratongovhurika? Kana ravhurika moita sei? Ndochimutora mazvo mumisa. Munomutora sei? Tomubatirana nemuone ndinaye akaenzani. Mumwe ani? Mukomana chete angoenzani neni mari. Unomuziva asi ukamuona usiri pakumuka panyama izvezvi ukamuona unotomuziva? Saka kana matora munhu uyu munenge muchiita sei? Munomutakurira pai muchienda naye kupi kuti zvizoita sei? Amutora tomubudisa mukofini. Mozoita sei? Vangoita zvanenge vachitoita. Vanenge vachiita sei? Vachiuya vachimudambura chimundo chimwecho. Vachiita sei? Vachimudambura dambura. Kana wamudambura wozoita sei? Wozotya. Ko iwewe pane here paunoti inini ndakatosvikawo ndikatodya, zvaifamba sei? Pane pandomutyawo pane pandisingadi. Ko pausingadyi vanenge vachiti chii? Ziya vanodhera ngoti nonzi chimudyisewo vana todherera tichyiwa. Saka kazhinji mune muchingoenda kunovavhurira asi mimi musingadyi. Pozoita zuva rekuti munonzi nhasi vana ngavadye. Yamudyawo. Saka iwewe pawakatanga kuziva kuti ndiri kudya vanhu wakazvitora sei, wakazvitambira sei? Nengodawo mari. Vane mari yavaikupa? Saka vaikupa mari yakawanda sei? $5. Iko zvinezvi ndiri kunzwa kuti uri kunoka nditi gogo avapo. Chii chinoita kuti ndofunga patatanga kuda kutaura wangochitya? Vanokuvinga here? Vanokuita sei? Amazano vachandovingana nekuti vakamubuda vachimutaura saka vakamutika timumira. Vakabuda pai pavaitaura? Ndakabuda pana mai Blessed. Vaitaura pavaitaura pacho vaitaura vachiti chii?
Chingotaura sezvanangotaura. Ndanzwa kuti iwo zvinezvi iwewe wapedza gore hausi kuenda kuchikoro. Chii chiri kuita kuti usaende kuchikoro? Ipapo hainini hapa imba yangu hapa. Tine imba yangu. Imba yakaiwana kupi? Vakandipa kwepwezi. Saka ndoiri kuti usaende kuchikoro. Aiwa isiri. Iwe chiri kuti usaende kuchikoro chii tisati tatanga kutarisa kuti une imba yawakapiwa nagogo? Chikoro chikoro namudikeni umire. Saka imba iyi vakakuti ndeyako, vakakupa vachiti ndeye. Vakati kana ndafa nditoro imba iyi. Iwe vanenge vachindudza pane vanhu vese manje. Imba iyi ndeyako, imba ndeyako. Saka zvingava zviri zvimwe futi zvakuti kuti usati uenda kuchikoro. Bosi pandakubvunza nyaya yechikoro wakatanga kuti ndine imba yangu. Iya. Ndozvimwe. Nendiri ndoendereka ndine imba. Kunodzidza. Ahudi here kugadzira upenyu hwako kuti mangwana kuzove mumwe munhu wanotarisika. Uri kuda kungosimba neimba yako epwezi. Ya, dhinto rangu bo. Dhinto rako bo. Unangondipa imba yangu ndazoti wanda ndapedza mati. Unangondipa imba yangu. Alright. Saka pamunomuka apa naambuya munofamba makawanda sei? Pano umwe akafawo futi. Paniwa vamemuka nawo? Hamuna chekuita naye nekufa kwavo here kana kuti? Ndaro chembere ndwara nobvunzwa manje chindoti iwe waona zvaunoziva kuti kufa kwake. Uko vandiketera. Asi pachikwata chamaifamba nacho imimi maifamba muri vangani? Four, 5 anjenge pakete. Pa 4-5 baba. Muri 4-5 manga muri mazera mamwe chete here kana kuti paita ambuya nevamwe vachembera vaita sei kana kuti? Ngavani kwakati chembera. Ya, chembera ko. Chembera baba. Kana vachichembera. Ko paropa pane nguva here dzaunoti tainwa ropa? Ya, nguva iripo yeropa. Maita sei? Tingogadzira rumwe. Maita sei? Inonzi wine. Mainzi wine? Yanzi wine. Mainwira pai? Tainwira kuku. Tainwira kuku mwakoyo. Ayo, ndikutaura kuti kumakuva ikoko mainwa sei, maitora nei? Hanti kana uchinwa kana drink unoisa muglazi unoita sei? Imi mainwira pai? Mbiya. Mumbiya? Mbiya zimamura. Ko pane here pekuti maimboti sechikwata chenyu izvozvo motanga kunwanana ropa zvaimboitika? Zvaitika zvichikwata. Zvaisa mumwika, zvaisa munzi maina ropa. Aiwa. Saka makuva amaenda muchinovhura anga ari makuva anani ehama here kana kuti munongosvika paeni kuva ramangosvika mongoti ngativhure iri? Ndaisaziva muchembere ndoingondienda taingobayana muchembere ndaisamusandiya. Maienda nei? Sero. Nerusero? Munopinda sei murusero umo? Zvinofamba sei kuti muzoti murusero takutoenda? Ngokera novamwe. Sei? Hanti wati unenge wakarara? Unozowerekana wava murusero sei? Ndozvandoda kuti upatsanure. Baba manje panasanyazoziva noti ngogerana ndaamu manje. Papa ndinyazopanziva manje. Tovanyazoita sei pa. Runenge rwakakura sei rusero? Kana kakayanikwa pakanenge rakadika kana rapindwa pakanenge rahombe manje. Zvekuti chikwata chenyu chese chaitokwana imomo? Ya, chapinda. Imwe dhere kuti vamwe vana mupindo mavo vamwe tomupindo mwedu. Kuti maitomboti vamwe neravo imimi nerenyu asi muchienda kunhu kumwe chete? Hatinopinda vanhu. Anenge achityaira rusero rundeni? Muchembere wangu changa chiri drive.
angochinja nebo vanenge vachiita sei kuti rizosumuka rototi raakuenda pane kamutsvairo ndokawo vanenge vachikaita mberi koko kamutsvairo kacho kakakona vanenge vachimiro zvavanoita kuti kakone so kanosenza manje kuti panopinda maprofita nokuti kakapfuura maprofita anzonodona mamazodona saka kanenge vachiona marodhi avo manje kuti akamira sei. Saka uri kutsanangura kuti karusero aka kadi kupfuura nepamuprofita kana kuti nepamasowe ndizvo katori kupfuura nepamasowe kanodona. Hapana here pazvakamboitika kuti kenyu kakadona kana kuti kevamwe vanguri kutaura kuti mumwe musi vaimboionekawo? Papa ndisati ndanga ndamuona achidona. Saka iwewe kubva zvawakabva kuna gogo avava uchiuya kunoko hapana here pavakambouya vachikutora? Baba vangu namatirwa chete apa sina vachauya. Asi usati wanamatirwa vaiuya? Vanguya bona apa. Kana vauya vaisikoita sei? Vaisikokutora here kana kuti chichaitika? Vaitondiudza, vaigara vandibatisa, vaigara vandiudza baba kuti chii? Tichauya. Iyo chingogadzirira chete tichauya. Saka iwewe pakugadzirira po waigadzirira sei? Gadzirira ngoti ndibate time ndinongobata time chete zvinoita. Ndiri kunzwa kuti ubate time, uchigadzirira kuti ubate time iwewe chii chaunoita? Ubate time bacho. Avaronditi uyo ndinongouyo chete vanongotiti gadzirira unongosiya hembe apa kuitira paunongodzoka chete unobva ungopika ubva warara nokuti mutumbi unosara wakarara ipapa asi mweya ndounoenda. Ndiri kunzwa uri kuti vanokuti siya hembe, saka uri kutsanangura kuti unotanga wabvisa hembe wochirara usina hembe kuitira kuti kana vauya mukwanise kuenda ndizvo? Zvikwera usina hembe zvakazonzera chimumira noti nechirara nauyu kwainyanyozviitira pandairara dining kwavo kundichirumba kwavo painoti nobvisa hembe papatongogara tagadzirira. Asi inini handimuvataure iwo ndimupfungwa mangu mene zvinongoitika mene handingonzwisise ichikonza mene achikotaura saka ndoti tongoziva ndiyo. Saka iwewe uchirangarira uchidzokera kumashure izvi zvekutanga kunzwa mazwi musoro mako uchiti zvakatanga pane nguva yakareba sei? Vakatanga pavakatondiudza papa ndibvese ndau ndindikusaramba uchingozvitaura ndotonhanga kuti hanzi hatifambei mwana akati ndipana kutanga kunzwa mazwi asi ndionanga ichiotaura mazwi acho. Iwewe pawakazotanga kuudza vanhu chii chaitika, chii chakaita kuti uzotanga kutsanangurira kuhama shamwari kuti inini ndinomuka ndinoroya nambuya vangu? Ndakadza ndikurota. Wairotei? Ndeita kurota kuti tichitoenda nditi iyo zvanditongotaura tichirota tichitoenda ozongosvika paguva rachovhura iyo angatoti chokwadi chikutoitika. Saka mutumbi umu ndanzochiti unosiya bhodhi woenda unozvifambisa sei kuti mweya usumuke pabhodhi uende bhodhi yosara zvinopatsanurika sei? Aiyo ndo andozvigona manje vakutoda ivo varipo manje vachipatsanura zvavanoitira pamba kuti mweya wemunhu ubaye. Saka sekutsanangura kwawangochita uchiti zvone zvavanokuti siya hembe apa kuti uzokwanisa kudzoka mumba ukaenda wakapfeka hembe unotadza kudzoka? Ipapo manje papana ndopataitanga manje pakuhemba kuti ndisiye hembe ngundikuyo nokuti paunoregera kusiya hembe pepe unotonga wadonha mudenga so mbosvika uchirara chandika chakupinda kamoyo ndozondayadzoti ndozvakazondiitira kuti pahembe apa ndipa problem yekuti ayo hembe vemwe nditi handindairira pasa kuti hembe kungoti gara wabvisa hembe re kugara kwabvisa hembe. Saka usati waenda
wabvisa hembe dzachona chando chauri kutsanangura kuti wainzwa chando ichicho wanga usingachinzwe? Handienda handichinzwika nditi pandodzoka ipapo vanhu vanonzandiva pakudzoka ipapo unonzwa chando chando chapinda zvichiona. Mairara pai? Hapi kutanga sazvanyatsooneka ndairara pawo. Ndairara pambedha pawo. Makazotanga kubuda mesa papa wairara pai? Ndauchirara pakutanga tandakurara pamberi pakazozikanwa na kamudhara kanogara kanga kuti anzosarare murara mudheni. Wangabuda achizvitaura muprofito. Kurusero rwaungo chitsanangura uri munorichengetera bhaibheri ndanzo chiti kana ukakaona kakayanika unototi kadiki. Rambai mumu. Mave mumu. Kaichengetwa sei? Kairara mubedroom mao? Iyo, kaingosvika namukitchen kaihangirwa. Alright. Papo manje manetsa. Chichaitika pambedha? Iyo ndo wega vakataura vega. Kuti chii? Ndairara naye. Maprofita kwacho vairara chandeata ive zvanokuru izvo. Muchitei? Chiita zvanhu vakuru. Sei zvavanokuru? Kupesana hembe izvo. Moita sei? Ita. Every day. Yeah? Every day. Tinasitekaita mangwana achiti nasitekaita kuti kana amaneruka kainga kanika kaswiss 16 so kainga kanaka manje. Ani ambuya ndo vanenge vari ka 16 kakanaka. Sikana Maxine achimbia. Saka zvakaitika kwenguva yakareba sei? Pane tumazuva twakamupindo zvo tumazuva. But iwewo uri kutaura kuti ambuya vakataura vega vasati vataura wanga usingazvizivi here ndo zvaitika? Ndezviziva. Ko wakambovabvunza here kuti ambuya imimi nei pandinorara nemi manheru munenge muri ka 16 makuseni momuka machembera zvinofamba sei? Ndisati anga mabvunza. Kana kuti iwewe zvanga zvakutokunakidzawo? Zvakanakidza. Ndinodoti hai mumira imi. But kawairamba uchidzokera sekutaura kungochita kuti maiti nhasi mukararamise mujamba mangwana achona muraramise, chii chaita kuti urambe uchidzokera ikoko uchizondo zviri kuitika? Ndakadzokera tomandairare tanda kutanga kurariswa mubhedheni ndomandairare anamai angu nditi iwega vakatozitaura vega foni. Saka iwewe haunomboitere pfungwa dzekuti since ndiri kurara naambuya ndiri kubuda usiku ndichienda kunoroya zvausingadi iwewe, chii chaita kuti usataure nguva yese iyi nekuti pawatsanangura wati patova nemakore zvinhu izvi zvichiitika? Aiwa inezongoti hari nguvasiyiwa kwandiraita ndezonguvasiyiwa. Saka pamaienda muchinodya vanhu waitomuka uchitoziva kuti nhasi ndadya vanhu? Kuti mazino anenge atone uyu anenge ainichi atone zvinyama zvacho waitozviona panyama chaipo kuti mazino angu ane nyama? Aitozviona aizvo ndo zvandaitoona manje. Saka nyama iyi yakafanana nedzimwe nyama here dzinowanikwa dzatinotenga kumashops uko chichi? Musiyano uri papi? Nanomwana musiyano nekuti bifi yacho ndisafana kuidya bifi nyama inonzi bifi saka ndazoona kuti akujerira reke ndidye ndaitongowadya usingazivi asi vanga vachizviona zvo. Nei vanga vakakuti usadye bifi? Mina vanga vachiti sensika dye bifi
beef amena unyosokete ipapo mwana. Saka iyi nyama iyi mpani here nguva dzekuti maitobva nayo kumakuva kwemwoyo nayo kumwe maichengetera pai? Zvokumba sata musvika nayo ndisiya kumba waisvika nayo nangu ndisiya nguva waisvika nayo. Uchitsanangurewe wataura wakati vaiti ndisatye beef and utotaura kuti beef unotoziva kuti inoita sei ko iye vanhu iyi chaita kuti murambe muchidzokera chii yainaka here kupfuura beef kana kuti chii zvaifamba sei? Nevanhu hangu ndaingodya napo napo iyo ndo vanofanira kutotaura kuti yainaka rinoti hainangwa inechinaka inenge iripo. Saka iko zvine ndinoziva kuti hausisiri kuna gogo ava ndizvo haune here matambudziko auri kusangana nawo izvezvi? Mazano mazano achipindira mazano achitomouya pavangobuda futi pana ivo meblessed wacho vachitaura vati chichi ndavamushandisa chichi hancharamuona iyo ndavati hanzi hancharamuona kumba kwaoma vasatonipa imba yangu kunezvo. Ndopana ndoda kuuya futi ipapo kuti iwewe chakaita kuti utende kuti ambuya ava vachatokusiyira imba iyoyo chii? Ndichonyora wiri. Wakariona wiri racho? Wiri ngoti wiri racho vachimunongedzera. Ayo iwewe wakarionera ukaverenga kuti zveshuwa ambuya vandisiyira imba yakanyorwa kunzi blessed, imba iya yako? Vati blessed ndakapaona chowa vati blessed. Ndikuti wakatoona here pakatonyorwa kunzi blessed imba iya yako zvekuti nhasi iwewe unoti inini handichada kuenda kuchikoro nekuti ndine imba yangu? Ndakatopaona manje. Ambuya havana vamwe vana here vekuti izvo vakanzi vafa nhasi vanoti imba ndeyedu? Vanawo. Saka nei iwewe une chokwadi chekuti imba iyi unoisirwa iwewe? Vanga vakanyoresa ndononditi chowa. Uri kunzwa nemubvunzo wangu? Nhasi ambuya vanofa handiti vana vanogona kuti imba yevabereki vedu. Iwewe chakaita kuti uve nechokwadi chekuti imba iri kusara iri yako sekutaura kwauri kuita kuti hazviite kuti nhasi vakutanga kutaura kuti havachada kundiona vasina kundipa imba yangu? Uchazvifambisa sei? Toti vafa ambuya asi vane vana kavanoti imba iyi ndeyevabereki vedu. Unozoita sei? Titangire papo ndopanotangira. Uchaita sei? Tozvatoda kunzwa kuti pauri kutanga unotanga uchiita sei? Takatiti ipo panonzi chichi panotaura vakandotaurawo ipa. Right. Ambuya pavakakuvimbisa imba handiti munhu aiziva kuti nerimwe zuva ndichamuka ndakafa handiti ndobva vati blessed kana ndafa ndichakusiyira imba. Zvii zvimwe zvavakakuvimbisa kuti kana ndafa uchatora ichi neichi neichi neichi? Paimba chete. Ko zvavanoshandisa pamabasa avo izvi zvirusero chichi havana kumbokuvimbisa here kuti muzukuru wangu kana ndafa zvinhu izvizvi unozosara nazvo? Mupataure pa. Vakakuti uchasara nei? Zvakawanda wandemo. Zvakawanda zvacho ndo zvandoda kuziva. Zvii? Desero. Zvimwe izvo. Zvimwe zvii? Wataura rusero 1 ko zvimwe? Zvimwe tochikwati nandichazviziva zvimwe. Aiwa wataura kuti nezvimwe zvakawanda watipa rusero. Munonasa ndati zvakawanda nachizoti handichatoziva zvimwe zvacho kana ngotiwo zvakangowanda izvo chete ndochiti chanongoziva. Saka pavakati ndikukusiyira zvinhu izvizvi vakakuudza here kuti unozvishandisa sei? Vangasatandiudza ndoti hasati vakufa zvese even rusero rwachona. Iwewe uri mukomana wechidiki nditi ndoziva kuti vana vese vachikura vanofanira kudhiraivha vachiita sei chichi. Uri kuona ambuya vari kudhiraivha rusero hauna here kumboita interest yekuti ambuya ndiratidze kuti zvinoitwa sei?
Chingoona zvanenge vachiti chingoona Pepe watora kuti vanoshandisa kamutsvairo vanokaita semurusero kamutsvairo kacho. Kamutsvairo vanomamisisa kuitira zvinhu zvacho kuti chimire. Vanokaita sei? Mino zvanongokaita kumberi yanina ndinonyanyona asi inongozati vanongomisa nekamutsvairo ikawo. Kana masvika. Saka pane veukama vaunoziva iwewe hapana vamwe vamuri kufamba navo here? Aveukama sikuzi hapana. Even kana munin'ina wako nanzoti une munin'ina hamuna pamakambomutsawo kuti ande? Hatina. Munongofamba iwewe nambuya vako nevamwewo vamunofamba navo? Chete. Saka nhasi uno iwewe ukanzonizvo toda kukubatsira kuti zvese izvi zvipere unoda? Ndinoda. Unodzokera kuchikoro? Ko imba iyi unobva waisiya futi here yawangokavimbiswa? Anonangoisiya. Because ndanzwa chinhu chawatanga kutaura ndichikubvunza kuti wakapedzera ndochikoro rini wati ndinoendirei ndine imba yangu. Nhasi iwewe wakudzwa kunzi kumba ikoko haufaniri kutombokusvika. Unozozvigamuchira? Aiwa. Ndakatora imba yacho asi ndikuenza ndikuwa. Uita se? Ruwa mremo. Ndovarowa? Unikuchivarowa uchivarowa here? Vaninyebere. Vaninyebere. Aiwa ruwa. Alright, rega ndimbonzwa ambuye. Ndo pakaningirikina paholiday yapera akuchidzoka kuti aende kuchikoro vakatoperekedzwa nemunhaka yachivatora akuramba kudzoka akutochema indoda kutodzokera kwepwethi kuna mbuya yangu ndokwanda kutoda kugara chichi iye achidzidza apapa. Ambuya ava ndi amai vana mai vababa? Amai vababa indiri mai vamai vake ava ndi amai vababa. Ndoda kutodzokera kwepwethi handichatomboda kudzidza kuno ndogara kwepwethi ndokumba kwedu chichi chakonetsa. Mangwana zvikoro zvacho zvivhurwa vana vese pano vatogadzirayo kuenda kuchikoro iye abva atiza abaenda kwepwethi. Tofonera amai yake mwana atiza aziva kuti aenda kupi atoenda kwepwethi. Vabva vafoterwa ambuya achona vakati musiyei kana atada kugara kuno mwana angarambidzwe here pamwe ikoko kwacho havasi kumubata zvakanaka. Abva ita mwedzi wese ini changu chandaita kutongotaura naticha kurizina naticha ndakavaudza dambudziko racho tikati ngatirambe vachingoticha ngatirambe ichinamata nokuti zvikasvika kuna hedhi mwana anodzingwa chikoro kusvikira tichingofambawo mumaprofita muyi ndichienda neunifomu yake ichinoshandwa svikira mumwe musi haminoti vakanetsanawo nenhambu yake ndobva hambu yacho afanira kusauthi zvikanzwira kuti ndakudzokera kumbari tatotadza kumubata ari kutoda kuenda neusiku unohu. Baba ake ndopa vakafona vakandokumbira mutumetsano vanodi vanomutora ndobva tsano vaenda ivava mukomana aoneka angarapo abva saka ivo musi wainesa kuseni kwacho vakabva mhanya kumukira vasipo ndobva vaenda kun'anga dzavo here. Ava sekuru vacho vachisvika zvikanzi ndainyepa zvangu handidi kuenda. Vakati vakaitawo kubata kusunga kumumanikidza ndotokurova ndobva vauya naye pakanetsa takaenda mumaprofita mupi kusvikira azodzokera kupi kuchikoro abva kuenda kuchikoro. Mumaprofita vaiti chitsanangudzo? Pandaienda inini asati adzoka ndaingoenda nehembe dzake vaiti ambuya vake ndovari kuita se vari kumushandisa handiti ini ndaingoenda nehembe dzake dzichinonamatirwa kusvikira azokwanisa kudzoka. Saka adzoka kuenda kuchikoro mumwe musi ndakagara newanda ndati auye Judhi achauya ndopapa paakatanga kutitsanangurira
kuti nini nambuya wangu kwepo ndanda kutokuda because taikwira Rusero nambuya yangu inini nambuya yangu nambuya Diane imwe chembere pa next door muchembere ndo vanenge vachidrive chi Rusero aiwa vanomhanyisa vanorigona magiya avo ndiye mutsvairo waikwira Rusero waikwira muchiitei papo paitodaro taitorekodha kuti tutumira mai yake nababa wake taikwira Rusero totoendisvika kumakuva mumwe musi muchemberi wakati handei kwaseki kune kuruwa kune mwana afa ikoko ndobva taenda usiku indi ndaisvika guva totora nyama toita sei tosheyana todya uku makuva kutone mapoto anoshandiswa kubika zvinhu izvi asi muchemberi wangu ndiye head wevese mumwe kwese kuSouth Africa kuti akakusvika asi aisvika tiri muRusero kataura zvakawanda takatodya nyama dzevanhu inini nambuya yangu nditorara pambedha pamwe chete nambuya vangu vanonditi sebera kuno kwandiri uku usiye space nekuti murume wavo ambuya yangu murume wavo ari kumuka vakauraya murume wavo sekuru vake uyu saka murume uye every day zvinotaura panobva vanhu kubasa murume uye anouyawo opinda pamba pakudya ivo ndo vanenge vachimuona murume yambuya ava otodyawo pakunorara otoendawo norara saka uyu kana aripo uyu murume vomusebedza kudhuze uku zvokuti sekuru aya vazosvika padhuze navo vairara hope dzinouya vakataura kuti ndinorara hope dzinouya kana Blessed aripo mhepo yavo ikamanifesta ukafamba yemanifesta mhepo yavo ikati manditorera Blessed kunditorera ndaiti nini vana vangu chavanasikada kuti varore kuri vana baba vakava vana vangu varume vangu saka ndandati ndaonawo Blessed asina mukadzi zvino manditorera chikomba anditi ataura zvese pataudzana mai yake patatanga kufamba naye mwana wechimwenda mumaprofita chidii gore rino iri manje saka pese ape wakupota achingotiza ongonzvenga kana ngobuda asina kutaura oenda kuairport osiya kana chikoro indofonera mai yake nababa wake amai yake obvunza nemuchembere ko matambira mwana muzotanda kuchikoro here angouya ari kudzokera mwana ogara svondo mwedzi itoitei plani ikoko ndimutsvagire nzvimbo kuno svika ndinokutsvaga nzvimbo ikoko sei mwana achidzidza uku mwana uyu makamuramba mukati torai mwana uyu andinetsa makamuramba saka maakumudii avataure kusvikira gore rapera rese raakanga atiza ndindaingofamba chingona nhamo kuti mwana uyu adzoke gore rino ramai yake vakasvikira pakuatiza muna January musi wakavhurwa zvikoro ndomusi wakatiza achidzokera svikira nanhasi mwana uyu aende kuchikoro akaita temu yese asingaende kuchikoro saka mai yake muna February vakakwira vakauya vakasvika pano vakatorana naJudy vanachitaura saura yedu kuti vaende ikoko kuairport kunotora mwana ndobva vasvikako amene chikoro chepa next door college kaanga akuenda funga anga ane one day achienda here amai yake vasvika muchemberi wacho wangu asipa amene kwangu amukira funga vane zvinhu akati vane zvinhu zvinotovaudza kuti zvinhu zvamira so vazosvika mai yake ndobvati anga kuchikoro makadiko amai titambirei handei pachikoro pacho paanga ari vaenda kuchikoro kuye avasvotanga taura naticha panze uyu ndiwo amai vaBlessed vakandauya kuzotora mwana chichataura nyaya yese vakatofunga kuti kwemimi munoendesa mwana wemunhu kuchikoro muchitora mwana zvisina kuwirirana nevabereki vake ndava yei uyu abva azodaidzwa aiva akapfeka mapush akaisa mabhuku muplastic amai yake zvakavashungurudza kuti bhutsi anadzo dziri mupepa dzekuchikoro mabhuku anawo basecho anawo asi akazvisiya aona abuda aona amai yake haana kana kumboita shungu navo kana kuvamhanyira kuti amaenda ane 4 years vakangopa kubvira pandikatanga kugara namai yake vanga ane 4 years asina kudi kuuya haana kana kuvamhanyira kana kuita basa navo
naye Blessed aundimhoresana kana wamhoresa kana kuita sei. Svikira vakamutora zvenharo ndobva vaenda kumba. Ndobva anotaura nambuya achona vachitovhunzwa naJudy sauro kuti kwemimi munonge makachengeta mwana ari mwana anoenda kuchikoro ndava yei. Ezvino hasi kuenda kuchikoro akatiza chikoro. Munozviitirei makamupa chiko mwana chinoita kuti arambe chikoro, aramba mai yake nababa wake. Because paari apa anotaura kuti mai angu handidi kana kuvaona. Kana baba wangu ndakana basa nawo. Kana svika ndiano unoda kuti afa apa amai yako namuchemero kuti amai angu ngavaite sei? Ngavafe. Ndobva vanodzoka naye, vakatodzoka naye achichema. Achitaura kuti ndiri kuita sei? Ndiri kutodzokera. Ndobva ati handichada kuenda pashingirai apa. Nekuti ndakunyara. Ndakambobva sei ini noone kuti ndinoza headmaster kuti mwana uyu akatiza futi. Ndobva ntsvagira nzvimbo panemwe chikoro chongoti ngaangoenda kuchikoro. Hatabasa kuti apasa kana ndaite sei. Kubva paidzidza aigona mwana uyu amai vasati vamuenda out. Vachiva nemabhuku zvezvekufara kuti mwana wangu ari kugona. Ndobva vakatamuchemera mhino kwavakaenda naye futi. Ndobva vamuba pfungwa. Ipapa haagone kuverenga kana panoti baba. Haagone igrade 6. Haachagona kuverenga. Hakusi kuda kwake zvakakonzerwa nani nezvaakaitwa. Haachagona kana kuverenga. Saka ndobva abhadharirwa chikoro apa. Tenga mauniform pane imwe college iri apapo kungoti mwana aende kuchikoro dzani mwana kuti aramba achitenderera nenyika. Akangoenda one day. Abva asiya mari yabhadharwa nemabhondi pepa nemauniform zvese. Abva atiza vadzokera kuEpwete. Amai yake vakatambura vairidza mhere kudai amai vake. Vofonera baba mukuru wacho mukoma wababa wake. Vouya, vomudzinga, vouya naye. Otiza futi odzokera. Muchembere vai vachingomutambira. Vachimutambira mwana wepese panenge adi adzokera ikoko. Vakati ndobva takuenda mumapostori. Mumapostori ndopakabuda mhepo yambuya vake. Yakabuda pana mai vake. Zvikanzi zvokuti maaudio achonaka ndofanira kutoatsvaga because tairekodha. Handisati ndamboona muroora akangwara kudai. Ndakuvenga Rejoice mukadzi waBhiriadhi, ndakuvenga kundipisa ini kufumura zvemumusha mangu. Nhasi wandigona. Makamwana upiko muprofita uyu andigona kudai. Nhasi wandigona Rejoice. Itomutendei muprofita iyeye. Inini vana vangu vese handidi kuti varoreni. Asi zvavakarorana ndati ndawana Blessed. Zvino manditorera chikomba. Yakanetsa mhepo iyoyo chikweshena chinetsana nayo. Svikira mhepo yaita sei? Yaenda tichirekodha chitumira mwana wavo kuSouth Africa baba wacho. Baba mukuru wake mukomo wemurume wacho vakange varipo. Vakatodai vakainzwa mhepo yachona ichitaura. Takaramba tichingoenda mumaprofita yatiza aenda. Amai vake vari pano vafambira nyaya iyoyo. Amai vake musi wavo akazodzoka wamwe musaenda achitiza odzoka anenge aine zvanzi nontora. Ndobva mumwe musi atiza ndobva aenda. Abva aramba kudzoka. Akanoita svondo rese ariko. Ndobva adzoka iri Friday. Saka adzoka ingota enga 3 dzacho dzachaya hapana chaitika. Enga 3 dzacho dzachaya hapana chaitika. Tikati newe ukungoti 3 dzachaya hapana chaitika. Kasi wanza amai vako vari kufana 3. Zvikanzi aiwa hainga 3 dzacho dzachaya. Abva agara Friday yepano, Saturday, Sunday. Chitoti Monday amai akati Monday unoenda kuchikoro. Handoenda chichi. Monday yasvika kuseni. Vakuramba kugeza. Amai ake pavakapepo vakamona akamira aiva akamira pawardrobe mumba. Vabva seni kunhu vakati pamwe amuka mwana akuda chikoro. Ozogeza apfeka uniform. Abva atiza vanohwanda kurume kuseri uko. Abva atopinda magumbezi. Aramba kuenda kuchikoro. Ndobva vatamuzuva abva uya musvikanzi amai Blessed ina haisi mhosva yangu. Pane mumwe wangu uri mumwe musi. Amai ake vakuda kutonokwira kuti vadzokere kubasa. Inini zvekuchikoro handiendi. Ini ndikadai ndakatodzokera musi weFriday. Asi ndakatadza kudi ndakatadza kudzokera because zvana ndatumwa naambuya ndakatadza kuzvitora. Ambuya yangu akati enontora pendi ramai vako uye naro. Unotarisa handbag yavo yakati pasi ukangotarisa otora oya odi oya nependi ramai vako. Ukangowaya naro togadzira wakutobhururuka unenge watohwina. Vakanditi futi ndinotora ramai Tandi mukadzi wababa mukuru vake. Saka pamusi wandaiuya kunoko baba Tandi vakatombondakanganwa chipanera kumba inonotora.
ndikati zvangu zvaita ndivanhantora pendi nokuti amaitandwa changu ariko kumba uku asi amaitandwa akaita kunge vanyumwavhu vati aiwa Blessed mukamutuma anoenda achitamba baba atandwa akazongoenda vega saka ndakaona kuti zvangu zvaita sei zvaramba saka pendi rachona kubva Friday ndiri kutadza kuritora bhegi raMaBlessed riri kupisa ndatadza kuritora muchembere vakatomboya nezuro vachiti kona nhasi uchiri kuite vari kutondinetsa saka MaBlessed ingondipai ngoisei pendi renyu plastic mundipe ndingonovapa muchembere ndendato nedegree ndenda kutobhuruka kuti unenge wakutobhururuka amai ake vakaridzamira vakati ndikupe pendi rangu shuwa mwana wandikazvara ungati ungonditora pendi rangu kuti ndikwadzwe inini hamba tanesana naye ndobva ndati Blessed haudi chikoro uda kudzokera chidzokera hako kwani kwambuya vako takutokutya nekuti zvinezvi uchaba hembe dzamai vako amai vako vochidi vochikuwadzwa dzokera enda hako ndobva atakura mabhuku ake angatengerwa nambuya ake nenhingiri neuniform dzake abva abuda abva aita sei abva aenda ameno mabhuku kwaakanoarasira kwandizive zvangu abva aenda saka aenda manje nekuda kwokuti vanhu mune chitaminamato muchiita sei ambuya ake manje vakuchifona kupi kuna baba wake amai ake vachiri kuno ngirikini mwana wako andinetsa ari kundibira hachada kana kumuona pano chii kana zvichiita ari kunetsa asi kuenda kuchikoro saka bheta kana waorganiza unditumire mari ndimutsvagire mwana nzvimbo yechikoro ndambuya vari kufonera baba Blessed uku amai Blessed vari pano zvikanzi nababa Blessed nhai muchembere ko zvamuri kuita muri kuzviitirei makundifonera kuti mwana wako ari kunetsa mwana mari yake iri kuchikoro kwakabhadhwa kuchikoro kudhara uku munotambirireiko mwana uyu asingaende kuchikoro 1 munozviziva here kuti Blessed uyu ari kuudza vanhu kuti munofamba naye muchivhura makuva naye zvikanzi inini zvikanzi nemubvunza kwese kumbare uku ari kufamba achitaura zvinhu zviri kutodii zviri kutozikanwa ndobva zvanhingirikina zvikanzi kana pandinofa ndidi kukuona wandinanga uroyi wazidiwa zove zvikanzi aiwe ini ndiri kutaura zvekutaura nemwana wamune muchidi muchifamba naye ndobva zvadaro zvapera zvakadaro ndobva saka musi iwoyo amai ake vaifanira kutoti vakwire vadzokere ndobva aenda kuairport aenda futi kuairport havana kudzokera kwakuenda futi kumweya ndobva mhepo yavo yanobuda zvikanzi waita lucky nhasi wangosi pamasvingo chaipo wangosinga pasvika apa ndopo wango uchitofira neaccident wango uchitofira ipapo waita lucky tenda amai vako tenda baba vako nambuya vavo vari pauri ndovatokumirira baba vako vati wangu atadzei wangu hanzi kwaro mwana wangu mumwe chete tenda baba vako vakafa iwe vari kubuda pana MaBlessed ndopayaimanifesta iri mhepo yachona wainokutukira pamasvingo apa dai pasina amai yako vakangwarisa vanhu vamba vachingoti handei MaBlessed shingirira upenyu ndehwevana shingirira namata ita sei hai wainofira pamasvingo asi tendai muprofita uyu kwakushandirwa kwakudi uyu ari kupi ari ikokoko MaBlessed vakazongoti inini chandakauyira zvese ndasarenda ndakukwira ndakudzokera kupi kubasa ndobva vakwira ndobva vaita sei ndobva vadzokera vachangodzokera ndobva muchembere vauya pano vakauya ivo naye uyu nababa mukuru vacho nevamwe sekuru vavanoti sekuru vavo ivo muchembere vachona ndobva vauya zvikanzi ndauya kuzosiya Blessed pano akatora mari yangu saka zvaakatora mari yangu inini inini handichatomuda kumba uku ari kundinetsa ende ndakanzwa kunzi akandinanga huro yakati ndiri muroyi baba wake vakandinanga huroyi kana pandinofa kuninanga huroyi inini handidi kana kuvaona ndikati saka ndati ndiuye mutiradze kwamakafamba kwandakanobatwa ndikati hatine kwatakafambesa ndakakubatai kumakambonzwa nchanji kunanga yehuroyi baba vake vachona hanti zvavakataura vari kunzwa naBlessed yarapa uyu ndiye anotaura isitesi hatizvizivesu ndiye anotaura zvese zvinenge zvichiitika saka ndayazokusiyirai ini chamboenda kunhamo yemwana womukoma wangu kana ndabva kunhamo ikoko ndozouya ndikati aiwa ini hamundisiyire Blessed madii kuti mimi hanzi mufambe naye ndikati aiwa handifambe naye handina rudzi naye keni imambu yake
ndimi fambai naye kana kuti mukati amukurungai ngatifambirei mwana watodi tinofamba zvikanzi saka ndakumbomusiya ndakuenda kupi ndakuenda kunhamo kuEpworth kana nhamo yapera munhu yakafira kuSouth Africa ndozoya ndodi tozofamba bamukuru vakauya navo vakanga vasipo here paitaura mhepo ndevamwewo bamukuru aiwa ndivavo vakanga varipo paitaura mhepo asi kuti vanga vasingade panje futi kuti amai vavo vazive kuti vakatomboya kuno vakadii vakavananga vakazunzwawo mhepo vakatofambawo vachifambirawo nyaya dzemwana vai vasingade kuti zvizikanwe zvavanga vakatombonzwawo iyo saka vadaro ndopakaita sei ndobva vauya achitaura kuti ini pana handisari ndikutoenda kuEpworth ikoko ndikutoenda nemi zvikanzi akandibira nhingirikini mari yangu akandibira $4 yangu yatori nayo muumomo saka anoda kurohwa zvekurohwa zvezvi ndobva baba mukuru vaye nasekuru vaye vatanga kurova mwana uyu ndikati musamurova vaivagara panapa achimurova ndikati aiwa musamurove ndobva mwana wangu womukomana abva kuchikoro ndobva ati sekuru hatifanira kujairirwa ngatimurovei ndobva vakudi vaakumurova mwana uyu ndobva ndakuti musamurove ambuya yake ndobva ndibata maoko kundidhonzera panze kuti aiwa handei panze amborohwa ndobva pavharwa dho ndobva arohwa zvekurohwa zviye mwana uyu ndobva vamutorera $3 yanga iri mumwe make achiti mari yangu yandikatamba chisinuka vapedza kumurohwa ndopa ndikazorova dho ndikati aiwa siyai mwana musamurove ndopa tikapinda munomu ndobva tataura ndikati imi hamungaponde mwana mwana uyu akaitaura kuti makamutuma tanotora pendi ramai vake hazvisiri zvere iva kuti blessed inini ndozvandikataura inini ndakadaro kupi vagosumuka vagokambaira vagomubata tsoka idzi akagara pana vangu vakagara apapo ndobva paita noizi mba padi ndikati alright mati muri kumusiya momusiya henyu modi kana madzoka toya tofamba zvika nekuti ndandati tende kumapurisa tinotora peace order yekuti asatsike kumbawo kumwana uyu ndikati aiwa ina handine kumapurisa ini handimi nemunaye kumapurisa tonotora peace order kumapurisa akanzwa vakuti mimi hambu yake muri kutorera mwana uyu peace order zvinofamba sei toona kana madzoka kunhamo tofamba nemwana abva vamusiya ratozuva rodoka mushe ndakazoti mudzoserei mari yake mbva vamudzosera ndobva ndaipiwa inini ndobva kutoti ndipe ndotenga mahewu tapa mari dzake dziyatenga mahewu adii ndobva kwatanga kunaya kwakangonaya kamvura kwakutosviba akangopfeka bva avirikidza hembe bva apfeka jaketi abva apfeka juzi zvikanzi munozoti ndakuoneka ndakutorawa pasi ndakutenda paEpworth tikati blessed une shuwa ambuya kwati hadi kukuona uko wakwenda zvikanzi vanenge vachitonyepa tozivana ndobva atomhanya abva aenda sara tinetsika kuti zvino mwana usiku huno kwakufonera futi amai ake kuti mwana uya atiza kwakuzofona kuEpworth kuma9 zvikanzi asvika ariko ambuya vari kumariro vafonerwa vadzoka kuseni kumariro vakamona aripo havana kumuti mwana adzokera kana kuti chii ende pavakauya pacho nevana vavona yewe vaitoita kubatwa vachidzadzarika kudai so vakura havachanyatsoona mangwana achona avo ndaona vadzoka vauya pano vauya pano ndikuona upinda gedhi handobva ndati hamunomba manje havapindi because ndandatoudzwa kare kuti vane zvavanoda kutouya kuzoita zvavada kukugadzikira kuzokupai mutoro wekuti kana kuti mwana uyu akazowanikwa nechakati kana kuti hameno imbomirai kudzipindira nyaya idzi ndobva ndangobuda panze mandagara pansi ndobva vati ndauya mukurungai muri sei chichi tikati marara seiko komauya nana ndauya ndege ndazitorembedza blessed ndafonera amai ake baba ake vandifonera kuti nemunopiwa hembe dzemwana vandifonera baba vake vati nemunopiwa hembe dzemwana mugare zvenyu naye akasununguka hangashaya hembe dzekuchinja unge mwana asina hembe ndikati ndozvavataura havana kundiudza wani ini mandapotera kuseruku ndobva ndanofona South Africa na baba yake na mai yake zvikanzi hatina kana kutombodaro havana mbotaura natinombotovaina notora hembe togotatora hembe dzemwana isu kuti mwana aende kuchikoro
ndobva ndadzoka kusvika ndamukuru ngaindikurumidzirei ndoda kuenda kupi kunhamo. Ndikati hembe idzi ningirikini ndichazorongedza anozoya odi otora iye Blessed wachosvika nzi anga atotendei munonditorera imi muchemberi nekuti ati haina handichakwanisa kuenda ikoko nekuti baba vake vangu vamuti nontora wega. Ndikati aiwa munozouya motora kana tanzwa mai yake nababa yake kuti vati kudii mozoya motora. Ndobva vadi ndobva vaenda. Abva anogarako haana kuzodzoka futi kusvika musi wa26 inini ndakaitwa operation yemwoyo musi wa2 May. Ndobva ndaenda kunoadmitwa kuParu kumusi wa26 April. Ndakangosiya sipo pano nekuda kweminamato maprayers vari kuSouth ikoko vachibatsirwa nemaprofeti nei ndopaakadzoka mwana uyu ini ndisipo ndiri kuchipatara. Kanzi Blessed aita sei akadzoka vatoudzwa naprofeti kuti achadzoka adzoka kudaro mangwana akadzoka sanhasi mangwana achabvatiza futi abva aita sei abva aenda ikokoko. Ndobva profeti waudzwa kuti mwana uyo atiza futi aita sei adzokera zvikanzi aiwa anodzoka. Asvika uko manje ndopakanoita hondo nanambuya yake ibva pano wandibira mari yangu uri kuba zvakati zvangudya nemaroja ari papo kumukutsanira nemuzukuru wambuya yacho anonzi Tulani kuti ngaabve pano ngaaite sei ngaite bva pano chichi dautokusunda kutonomangara kumapurisa. Ndokwenda kudzoka kwakaita sei kwaakaita nekuti mwana uyu nekuda kwemaprayers anenge achiti ari kundipisa hani muri kunzwa. Ndokudzoka kwakaita sei kwaakaita mbwa frema nyaya dzekuti andibira kana anga avabira hazvina anoziva. Ndokudzoka kwaakaita mwana uyu. Saka ndiri kuchipatara chitondisendera maudhiyo munobuda rini muchipatara mutsvagire nzvimbo yechikoro ndada kuenda kuchikoro. Ndakaoperatwa musi wa2 May. Ndakazobuda muchipatara musi wa20 May here uko. Ndadzoka kuchipatara kuye uyu haachada kuenda kuchikoro kuye. Agara ari kungoti pamunondo pamusasa ukurambirei kuenda kuchikoro chandei pachikoro apa zvichaita vanhu vaindiona ndisiri muklasi ndichigara ndiri pasi pemutapo ndosekwa nevamwe ene munonditsvagira kumwe tikati chandei kapo pawakadi pakasara mari apo tokutsvagira ipapo aiwa handidi. Musi wandikaendako wandikazononoka kudzoka uye vanhu vainzi verengai saka ndingatadzwa verengai nzi anorohwa saka inini pasara vanhu tuti vasvike pandiri mwana uyu inini ndakabva ndaona kuti handigone kuverenga kuti vanhu angobuda muklasi ndikati ndikatadza kuverenga ndichasekwa nevanhu uye ndinodi ndicharohwa natisha ndobva ndangobuda saka hakuchaita kuti ndidzokere. Tikasaka toita sei abva agara chingonesana naye ndovanoenda pashingira vanhu anotaura nahead nadeputy vanondinzwisisa vanondiziva zvikanzi allright tazvinzwisisa ngaaite sei ngaauye asi mari yedu yefirst term tinoida because ari musystem medu zvakanaka. Ndatoenda winter uniform yake yanga yaipfupi tatoenda tatontenga uniform chiine mabhuku mangwana handei kuti usiku manhero acho chiti mangwana aenda kuchikoro abva anozvikira kuimba yekuseri kuyanga isina munhu avasvikira ikoko audza mumwe wake kuti hai inini ndikangoningirira ndoda kuzvikira uko mangwana kuseni ndobuda nombonzvenga panoendwa nevanhu kuchikoro ndobva taziva takatonorova dhoo kuti buda imomo ndobva uya abva arara chikoro kuya abva ramba kuita sei kuenda. Hama yake Blessed unondidarirei uda kuti ndife neBP here aramba kuenda chikoro kuye tagara tungonetsana naye ndobva ndoda kuenda paprivate school kuenda mumwe mwana womwe ari kuSouth anonzi Reigns. Taenda paprivate school paisvika namai yake endai naye munyatsoonogutsikana kuti ari kupada here taneta kusiya mari muzvikoro ndobva ndatoenda naye vatanotaura namai vai ndobva vati tinoda 150 kana achitanga mauniform nei netransport inaichimutora pamba hakusi kure kunde kuna first kune chikoro chacho ukoko. Tikati haiwa it's okay ndobva taudzani amai yake nababa wake havasisina mari nenyaya yake uyu ndobva vanokwereta mari vatontora chimbadzo ndofunga ndobva vatumira ndobva ndaenda naye kunobhadhara svondo rakapera pamberi romusi Saturday kuchikoro kuye yave takatoenda iri Saturday because paprivate school takanoona ticha wacho kumba tabhadhara zvikanzi mauniform anga ari kwanga ari madiki
akanzi ake ari kuita sei ari kugadzirwa paimande rochuse mainifomu akanenge aredi but mande anogona kuuya kuchikoro anongopfeka kacharemwe unifomu yaanga anayo notoiziva kuti isusu tisatamba unifomu ndomaasepta kuti apinde muchikoro angabvume mande yasvika amuka mwana Blessed ndatomuka ndatomutsvagira zvese ati kuchikoro kunodiwa zvechirungu ndoda chikafu chakanaka ndamutsvagira zvese tamurongezera mbegi tamuka tamudzisira mvura chimuka ugeze Blessed vamwe vese vanongomuka zvavo vozvigezera ngirikini ndoda kumbonoisa mafoni angu kuchaja uku ndikachaja kupi zvikanzi kuseri kwasekuru because chaja yangu muno maasi kuchaja ndikati machaja ari apa zvikanzi haana mbochaja mushi nyamba aida kuti abude ndiri muno movha adi atisa ndobva aenda kuseri kuya kumira ndobva abuda gedhe zvikanzi inini chikora sikwenda ndakutorwa pasi ndakuenda kuepoeti zvese zvekuti muchembero ada kundisungisa kana kuti varida kudii izvo ndezvimwe ndoanozvionera ndega kudonyengetedzwa nani kutaura kuti ngasvikirwa handiendi kutoenda kuepoeti ndine imba ini muchembero aunza kuti imba ndeyako kana vakafa imba ndeyangu muchembero nekuti vakanzwa kuti vari kundisiyira zvinhu zvavo zvese vakandiisa zvinhu zvavo havana wokusiyira zvinhu vakandisiyira zvinhu zvavo zvese ende vakati paunogamuchira zvinhu zvangu izvi ndikukupa 100 US izvekuti 100 akatozvitaura kumazuva aperayo saka ini ndoenderei kuchikoro inini ndine imba yangu ini ndikati imba yako muchembera vana vavo here baba vako mukoma wababa wako nazivai ari kusouth uku vozopaiwo imba zvikanzi imba ndeyangu akatonyora pasi imba ndeyangu ene muchembera ngirikini vakangofa vakandiudza kuti handisisina mazuva ndiri kufa mhai manje saka zvekutoti pamakandiudza kuti ambuya Diana vafa ndaitofunga kuti muri kundinyembera ndiani ndimuchembere vafa zvikanzi saka inini ndakutoenda kupi kuepoeti ndobva atotiza apo abva aenda atizive kuti akaenda kupi saka ndakaenda kuepoeti kuye ndafonera mai yake ndikati svikana mai yake nemari yandikatonga kwerete yechimbadzo oisiya futi oramba kuenda muchembere vakandirwadzisa taswera vafonera bamukuru vacho kuepoeti kuye bamukuru vacho akati Blessed atinombomona isi pano vamutsvaga vadii vamushaya inini manheru musi wemande wachona ndobva ndati arege ndotenga magetsi ungwari musi wa1 ndobva ndaenda kusura rege ndotenga magetsi ndakudzoka kwakwatosviba nditori nemukomana ambengarapa ndobva ndaona pane imba irapo pakona panyasika pane zvimasitubhu panze so ndobva ndamuona aripo akadai saka pana anangosvika pana nyangwe kungoti bha ndikati asi Blessed ero vakatopfeka sweta iyoyi ndikati Blessed paramba akadai Blessed mwana anomubata kudai so ndikati Blessed chii hapana ndikasumuka ndeikumba zvikanzi aiwa ndikasumuka izvezvo andeikumba ndobva tauya naye ndafonera mai yake ndikati ndamuwana ndabva naye muna nyasiko ndomaanga akagara akuzwa nange saka wanga uchazoita sei zvikanzi ndasvika kuepoeti uku hana yangu yabva yangorova ndobva ndakwira futi kombi ndobva ndadzoka kunoku saka ndachitoti ndandakushaiti ndochisvika pano sei plus nenyaya yekunzi kuchikoro hazviiti saka ndandichiti kana kwadoka ndoveredza ndopinda ndonopinda kuimba yekuseri uku ndobva ndadi ndogaremo tozoona kuti zvichafamba sei kana kwaedza ndobva tagara tikasaka mari yakabhadharwa uko yochiitwa sei bva aramba zvachose kusvikira nanhasi akandiudza musi wacho iwaini mangwana amai akafuma ndisenda mameseji kuma3 ndikamudaidza kwaedza ndikati Blessed hausi kuona here vari mwese vari kuenda kuchikoro munin'ina wako ari kuenda kuchikoro mwana mudiki grade 2 uri kufungei neupenyu hwako amai ako havasi kurara vanditaudza paapu na3 o'clock nekuda kwako uri kufungei zvikanzi aiwa inini ndinemba hapana chandinoendera kuchikoro ndinemba imba nemaroja zvese zvakandiangu pamba yake pane pane maroja 15 pane dzimba maboysky mari yese iyo ndeyangu kana panofa muchembere panchapuwa rende yekutanga ndochengeta ndopuwa H2 ndotenga Honda Fit yangu amudusa kuti kukwira muHonda Fit yangu muchembere vakandiudza kuti imba ndikati uri imbwa yemunhu imba haisi yako muchembere vane vana vavo vanoda kukupa imba pakudii wewe zvikanzaiwa nditi vakati vanondisiyira zvinhu zvavo vakatondisiisa zvinhu zvavo saka imba ndeyangu ndosara nezvinhu zvacho imba ndeyangu hapana zvavachatombondiita ende muchaona kana vakuda kufa muchatonzwa chinzi daidzai Blessed
ndikati vanenge vachiudza zvikanzi kana wada kufa changodza vanodaidza iblessed ndikati kana wakudaidzwa ita sezvika ndikasvika indongosvika kukika chinhu chanofanira kukika ivo vanobva vangofa ndikati chinhu cherudzii zvikanzi chiripo chinhu chavakanditi ndinozokika chiri pasi pemubhedhi tetatokika mwoyo wavo ivo vanobva vadi vanobva vafa muchembere kana kuti ndimboedza kuti ndivakanganwe handikwanise kuti ndivakanganwe bhozi muchembere vakabaya chigunwe chavo ichi ndobva ndanwa ropa ravo ndobva vabaya changu ndobva vanwawo ropa rangu saka vakati kana zvikaita sei nasei hatife takakanganwana hatiparadzani saka kana mukataura nezvipi nemuchembere nechitovafunga iri kutongonesa inyaya yekuti vakati vada kundisungisa but ndiri kutovafunga ende vakandizora mafuta muchembere vakati hauna mumwe mukadzi wauchaona paupenyu kana wauchaita sei kana wauchazvara naye mwana ini ndini mukadzi wako muchembere kana uri usiku vanenge vari very beautiful kuita sweet 16 chaiyo saka namuchembere kana zvikaita sei hazviite kuti tisiyane muchembere vakauraya vane mwana wavo pane mwana wamusikana akashaya